ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa kutaura kwandikuta kudai nyaya yekutanga nepaCheetown iri kunzi kune pamba paonekwa pachipinda gava chairo chifamba chiti 121212. Who saw the gava? I am not so sure yet. Asi hanzi kuCheetown ndo kwaonekwa gava iyi. Saka vanhu vangakatowanda ipo paye vachida kuona kuti zvizvi kuitika nokuti vanhu vangoti ora itapinda mukati memba mapurisa aripo zvese nevanotora nhau varipo. Saka where is the gava? The gava is nowhere to be found. Saka kuti razosara richiwanikwa here after this video yatenderera I am not so sure. Asi tichiri ipapo vamwe vangoti how do you know kuti igava rekunzi rindire mushonga kuti kuda munhu wakadhisaidha kuti aiwa inanga handidi mbwa handidi shuro handidi huku handidi dhadha handidi chimwe chinhu pamba pangu kuzhewe gava kuda gava ndo raanga achita sepeti. I'm like okay, I have no idea kuti tizoti ndo yanga iri sarudzo yake here kana kutiwo munhu wangoona zvichiitika akati ai ndo mashura mudunhu chirega tidaidzire vanhu kuti gava munongozvazviita mugeto vedo kana muri mugeto ukangohwa munhu adanza kuti mbavha ibvoza kuti vanhu vose vanokoromoka chiya ikoko kana uchirohwa ucharohwa ame kuti unopada sewo pane papo ndozvega kupi kugeto. Saka papa kazara rudhende rwevanhu pachiipapo tochibvapo toenda pane nhau yani yachikomana hello commander chikomana hello chakaita sei chokuda choti aiwazve tsodi muromo hazvina kushata. There is literally nothing wrong pamutsodi muto asi chazonyanya kukadza vanhu yekuti kwanzi munhu wangaitwa mutsodi muto tisisi vake zvikanana aiwazve koiwo unogoita mutsodi muto pakoma ako nekuda kwei hazvanzi yako vamwe vari kushambidzika nazvo kukadzi kuti how can you do mouth to mouth panani namunhu wokuti wakoma wako there is nothing like that. Vamwe zvikanzi chinyakare chipi chacho ichocho chinoita sei chinotendera kusvikana vamwe there is literally nothing wrong. Some of the people kuni machechiko musingazivani kuti buddhist chaiyo unonzi nerugare nechakati muchimhurusana kana kutoita iyoyo french muchidai apapapa hatina mbohwa vanhu vachidi vachitaura zvanda aiwazve koingwandariona mamwe mapicture vakabatana manasingeni kuburkina faso. Saka tese tingangoti zvoni ichiri nhau yekuti ndivakoma here kana kuti vanhu vanozivana I don't know. Zvikanzi namwe zvakare you just accept zvamurikuona izvo vamwe makati this guy ka hatizokuti nekuda kwei kuti tichipuwa zvakaita sezvitakamutanzirei. I don't know too. I am so confused as well kuti tisoti ndivakoma vake kuti vasakomana vake iye ndio unozva zvaari kuita chikomana hello wachoni nekuti kuzuronditsiro kwakazinge pobuda futi mumwe musikana wavaichonya chichona kuda wakaita muchonyo uyo ndio watoti muchonyo kuti muchonyo maona manje zvikatodana kuseri. Saka up to now I'm confused kuti why is it that vanhu vaiti did he just chonya munhu waita muwingo kauyo munhu waita muchonyo kuti kudei is it outdated thing chekuchonya munhu kana kuti they don't expect munhu kuti anzwa I have no idea kuti why vanhu vaita sekukahadzika kuti wachonya musikana wakachona zvokwadi kuchonya wakachonya wakanyatsa kuchona ndokona kusecha I don't know wakati oi mukomana wayo wakaoma wakati this guy the rate yakufamba nayo. Who are we to judge? Maybe he knows what exactly he's doing. Mona manje. Ndozvanokuwa sauti apa chikomana hello. Tozobvapo tienda pana buri Brian Bubu. Vaposta vakati zvokachimbotiudza vaya vakambotizira kana kuti kutizirwa chitiudzai kuti what exactly happened pamakaita mutiziro nekutizirwako. Zvikanzi nani namunhu unonzi John Piri zvokwandikura nhema unotaura machansi akaoma. John Piri ndokuti inandikura nhema nerimwe gore mumwe musikana wakauya akati ndandikona mabheka achinzi tuturu mabheka ayaiswa pamukova andikati wapinda inya zvina kushata vechingoro ndokuvati chimira ipapo ndofunga akanga ari pagedhi iri zoti kune gedhi rinovhurika ikoko ndizoti kwakusina fenzi I don't know kuti ndizopa pane jirauro hamana John uyu iyi imagination hazozivi papo asi Jonzo wakabva atanzi ndaenda unotaura nemuzvina chingoro uya akati aiwazve iwo chizvoundetaka ndakukupa mari yematripi maviri handiwo waya nevanhu ava indochikupawo futi rimwe tiripi yekuti inda nekuseri kuhwindoko ndokundotora kuvhovhonera hembe dzose kuvhovhonera Jonzo uya hembe dzose mai mwana ako wakudzifashanira pachanyura idzi dzebhebhi dzasiwa kuserika tongo dzasiwa kuvhuranda uyu uri musipeya make muya uri kututurawo zvinhu kuda vairo japa papa wechingoro achilodha hembe dzake dzese ndokureva nhema kuti nichambono mari pamagoso pamachenji mani wadero pepe vakangosara vakangoti kugarira dhongi rakaura zvikwadi munhu waruwa pasi apo tinosvika ndomawira ndakaita Jobeki sikureva kuti hatizi kuti
vanhu vakatiza vachingoripo pamukova here kana kuti vakazofunga kudzokera kudzimba dzavo vaona kuti John is nowhere to be found. John virtually disappeared paakaenda kunochinja mari asi kuna iye akabva kundochinjwawo here kumagurusa ekukona kuti kwete saka ndochiri kuti ndikanzi panopasa pakaoma zvikodi vamwana meuti vanenge vachifunga sei zvanenge vachitika I don't know. Tochibva ipapo toenda zvakare panhau yani yakuita te vanga vachizama kuti ndofunga mwaza kuti ndambotaka kuvhirikika kuti chichaitika kuti kuita te vazinenge vachiita chikana ana vachimutiudza kuti iwe wakati unorepresenta vasikana vakadai zvino makamba nazo didididi asi kune zvataugwa kana kuti zvaitika kuna ana yakwa chichaitika zvikanzi aiwa ndofunga mifananidzo iyo kuti unofunga unobuda akadi akambamba ndinzirwa Burkina Faso here kana kuti wakanyanya kuguma hanzu dzani kuti I don't know when people are dating vanhu vanotachero vaita guys handizozivi ipapo kuti zvine malimits ekwa zvichifamba sei asi ndofunga ndo life yake ndofunga neimwe mwadhi futi yazonogwa asi mwadhi yenda ishayiwa kuti yazoenda nepi asi kune mwadhi ndofunga yange yakaenda kuna chisikana tichiri ipapo todzoka kuti uyu chisikana ana uyu nani tiche chikuita. For now, as we are looking at the internet, kuri kunzi vanodana kuti vakazvitama in a relationship muona manje saka ndo zvavakatiudza isusu jikiriri gwendo kwadaka futi pakambetwa imwe sikiti yaiva nana baba Harare saka inini manje ndisingawisi kuti is this also a sikiti yavari kuita ivo cheshugeta nachisana ana kana kuti kwete. I don't know guys nekuti masikiti anoitwa nevanhu vanenge vari painternet akawandisa saka unozoguma wakungobhilivha pamwe kuti chimwe chinhu yet chinenge chisiri or kusachibhilivha pamwe chiri shuwa saka ndo zvandoti from the word go ndaingoti I don't know kuti is a skit or not a skit pari triki ipapo vanongo vacha skit yavo kuti vapushe maworks avo zvinoitika oro it's not a skit vanhu vauta sei vakatopenyerana vakatotapirirana shuga muona manje ndo zvinogona kunge zviripo saka uyu wonzi woita live vachikumbira regere kuti vedu sorry ukuwo kuintate wotsiudzwa kuti indotonyogwa isenda vachikomana vekera kuti hanzi what asi ndinotoziva kuti madhira anakambira sei uyoyo chikomana shugeta kupeji kwake onyoro vachitaura kuti aiwa dear chikana ana iwo you make mistakes, you are not perfect. Yes, allow those gravities to happen kuti ndo procedure and it's very true zvedipa kuti mistakes, people make mistakes. No one is perfect in this world. You definitely make mistakes. That's what I know for sure. Then from there opinda pakunzi terera zvakati kumacomments manaenda ndoona kuti chichimwe yasoitika vamwe wakati wo Dhani wo Said vamwe wakati wo Ana unofana kuterera shugeta vamwe wakati rambai makadzvanya ipapo nerudo rwenyu ndozvamwe zvandandisangana nazvo izvi muona manje saka whatever that happening kana kuti that is actually happening pakati pasikana Ana na DJ Shugeta ini ndinongoti all the best. That's all I can say. Who are we to dislove vanhu vari kudana kare saka ndo zvandokwanisa kutaura izvozvo kana isiriwo zvayo skiti nekuti vanhu vazhinji vanenge vachingwa kuti madhirama vada kutiitisa asi kana isiri well done for standing for your lady unoramba uchimiramira naye zisingamboiti vamwewo vakaitawo macomments avo ari little bit negative wo vakafunga kuti maybe unoda kungodii kungoitisa mwana wevanhu kuti how do they know kuti DJ Shugeta vada kuisa munhu muona manje pamwe vari kudana nazveshuwa vanhu vachokona kutovata hope every day kuti oh my love I miss you iwo pale ndipo kuti ine madzenyu izvo vanhu ndo vanozwana vari vaviri muona manje saka ndochi zvimwe zvinhuwo zvandiita sei zvandachingonotisawo mastreets ndochiti who are we to judge chokwadi tochibva ipapo tochiinda panhau yani anonzani uyuyu makadzi wakabuda nevhudzi rake reyelo makadzi wabuda nevhudzi rake reyelo paipai vanhu vakatanga kuita mubhasho kuvhudziri zvikanzi vedwe nezita rajesu munhu iwo akakupa wig iyoyo tinoda kuti amborwa nazainafabia nekuti how can they give you such a wig? I don't know, maybe ndiye akaichuza makadzi wachoni saka ndo iri kutendayo vanhu mafanzi mazhinji vakati no unenge muzimbabwe zvikanzi I'm not gonna hide like other people who are trying to fake pano. This hairstyle haina kunaka yakashata singamboiti vanhu ava ndevamwewo vatikanzi tingatimupei mawigi vamwe vakati advertise naye muchimupawo muchidi kuda there was a theme for that yellow wig. You don't know. Saka ndezvezvimwe zvinhu izvezvo zvaitirenda uyu wana muhale na somuziwo mugaga uya
vokuda vachinzi uyu kanzi I tell you the truth munhu uyu uri bhurukira worisikama uyu womahala mulale akati aiwa I tell you the truth too iwewo somuzi iwe you are broker to the brokest mwana menjetika I don't know, maybe it's a game wakati no haisi real account yavo ifake account wodzi kunyora izvozvo so ndezvezvimwe zvinhu zviri kuitika pajoza apa kwete imwe yakabuda futi chitendera yekuti kuvaIsraeri zvokwana kwakabhombewa bhesi remamuto kudzira iri kudai kuita kubhomba mabuilding kudzika pasi kudai soko kadai chichonzi hondo chinhu chakangooma zvokwana tikura nhema saka ndozvezvimwe zvinhu zvananga ndava nazvo hangu muzora nhasi ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.